kuno kwatiri kuita kamutumbi wemushakabvu gamba renyika Brigadier General retired Jonathan Willy Hungwe uri munzira kakuenda ku National Heroes Eka uko kwaucharadzikwa nhasi Papa Isabel varimuka mustudio. Papa Isabel, mangwanani mamuka seko ndedzipi dzimwe dzenyaya dziri kupisa dzamakabatira muri yeZimbabwe kana zvichikwanisika ingoiti po rikiti bvu motongopfapfaidza chiri kupisa chacho icho kwadi muri yeZimbabwe. Ndichakupa nyaya yekucholocho yemukwashanu ita zvokushandira kanosvika pane imwe nzvimbo asi vakanobata panyaya idzodzo vangari ambuya vakamai vemukadzi wake ndivo vakanobatwa ikoko. Asi nyaya ndoda kutanga kutaura Zimbabwe pazuva ranhasi inyaya iri muno mukati meguta reHarare pane chikoro chine vana vakaenda kudzimba vachinoudza vabereki kuti tine mwana auya nemaringi kuchikoro saka anga achigovera vana maringi achigovera vamwe nemaringi ende vamwe vana vakatoona vana vavo zvechokwadi vachiuya nemaringi kuchikoro kumba vamwe vachirasa mabhegi vachiona mune maringi. Pakazotenderera mashoko ekuti mwana uyu nezuro anga achisanduka womboita nyoka womboita shumba. Nyoka nyaya yauya kwandiri muri yeZimbabwe ndakaita mukana wekutaura nemukuru wechikoro ndikati headmaster inzwai mashoko vabereki vauya vachiti dzimwe dzenguva tinoguma takutya kuendesa vana kuchikoro nokuda kwezvinhu izvi. Bvunzaiwo vamwe vabereki kuti vana ava vane maringi ende maringi aya akauya nemwana uyu zvakauya maringi aya aimbori ei. Mushure mekumwe vana vakuzvakare vakunodza vabereki kuti anga achidongorera mahwindo achiti wani unyakatanga chete ndichauraya mese. Apa ari mwana ari grade 2 ari mwanai mwana komana ndiye ari kunzi akauya nemaringi pachikoro akatopa vamwe vana. Mungaziva here kuti vana vakapiwa maringi sekutaura kwazviri kuitwa vangani? Vana vangasvika kuma 6. Okay. Zvadaro ndataura naheadmaster. Headmaster anoti bosho ichokwadi nyaya iyi yasvika kuofisi kwangu. Okay. But zvasvika kuofisi kwangu ndipo nguva mangwana tigare chikonzero ndange ndakutoziva zviri kuitika pachikoro kubva kukomiti kusvika pavabereki pamwe chete nechikoro kuti nhasi vatori nemeeting yavainayo. Ndikati headmaster pamuri kusangana nevana kana kuti nevabereki mangwana semeeting monzoti nyaya yakamira sei chikonzero nyaya dzikabuda dzikadaro chikoro chinokanganisika. Muri kuti mimi headmaster vakati bosho ndipewo nguva ndikwanisika kuita meeting nhasi? Okay. Meeting yangagara ichoriko vachiti sezvo kwagara kune meeting mangwana ndichachedza mubereki wemwana auye pano totaura. Headmaster havana kumira. Kune maheadmaster mukoma KB ekuti vakanzwa dambudziko repachikoro kana mumusha mavo vanomira ipapo kutsvaga kuti chii chiri kuitika avaiginowe. Right. Headmaster wepachikoro chandiri kutaura ichi abva atoisa nyaya kuna DSI vakatuya pachikoro ndokubva ashedza amai vemwana. Amai vemwana achibvayo pachikoro vakandipawo mukana wekutotaura zvakare namai vemwana oyo. Inzwai mashoko Zimbabwe. Amai vanotaura vachiti bosho ichokwadi nyaya iri kutenderera iyi. Mwana wangu inini akaenda nemaringi kuchikoro maringi anga akawanda akapa vamwe vana vamwe vabereki ndakatotaura navo kuti musatya zvenyu maringi asi nyaya yakuzotaurika ikuti mwana azoshanduka azoita mhuka yakati akaita mhuka yakati mukabvunza kunyange maticha kunyange umwe mwana hapana anotaura nyaya yekuti aiona achangomanya yekuti mazvinzwa zvinhu zvenyu izvo asi nyaya yemaringi ndeyechokwadi. Asi regai ndikudze kuti maringi akauya sei nemwana uyu. Okay. Ndine pamba pandiri kugara izvozvi kwandaimbogara inini kune munhu aishanda achishandira vanhu kunoita zvekugadzirwa maringi saka ndiye aigadzira chii aigadzira maringi aya akatondisira achiti kana mune kuda kutengesa kana kuti sei itaiwo but anga atoraswa mwana wangu akaita zvekunomatora kubhini kwaakanga araswa ndokuenda nawo kuchikoro ndiyo nyaya chete. Mwana akanomatora maringi akubhini kwanga araswa naamai ava achibva aenda nawo kuchikoro akutogovera vamwe. Okay. Ndo zvandingakwanisa izvo kwadi kwese zvauzoti kwanzi mwana ashanduka kana kuita sei ndinomba asirizvo saka naheadmaster akatawirira akati ndichazama kuudza zvakare vabereki pachaita meeting pazuva ranhasi kuti aiwa mashoko anga achitaurika ese aya haaziriwo ende nzira yakauya nemaringi tichaudza kuti maringi akauya sei mwana akatomanhonga kubhini. Mungaite here mimwe yemifananidzo yemaringi aya tikwaniseka kumatumira pangaveka pa National FM WhatsApp channel kana pa National FM Facebook page. Ichokwadi mukoma KB regai ndiite kuti muringi itumirwe vanhu vaone zvairi. Okay, muri yeZimbabwe regai kati mbotumirwa kamifananidzo yemaringi aya kuitira kuti tikutumirei mumaone zviri kunzi naamai vemwana uyu hongu pane pandaimbogara apo pane munhu aishanda kunogadzirwa maringi saka akatisira maringi aya zvikanzi
munokwanisaka kumatengesawo. Saka pawakaenda kunogara ipapo achibva nomarasa, mwana achibva nonhonga maringi achibva enda nawo kuchikoro akatanga kumagovera kune vamwe vana. Ndiyo nyaya maringi yasimudza kamhepo. Munoti kudini ko Zimbabwe? 0713938538 kana 0789600748. Lekezani katibve atetekeri kuti anititaniko kubudikisa kana nkhani imwe ino yatindimuliwa yatsudziriwa kana bhoshongora. Mati kudini ko Zimbabwe? Amai vemwana vabuda vachitaura kuti hongu maringi aende nomaziva akaenda nemwana kuchikoro. Takamapiwa kane munhu wataigara naye uyu aishanda kakunogadzirwa maringi achibva ati kana muchizoda kumatengesa torai zvenyu. So baba Isabel muri kuti pavakapiwa maringi aya amai ava vakaenda kunomarasa achibva zonongwa nemwana. Akazonongwa nemwana. Akabva zonongwa nemwana maringi. Okay. Right, saka ndo akazoendwa nemwana kuchikoro. Brigadier General Retired Jonathan Willie Hungwe vaita gamba recho 197 kuradzikwa pamarinda anoradzikwa magamba eNational Heroes Acre according to resident curator weNational Heroes Acre Rumbidzai Zetvira. Yes, Brigadier General Retired Jonathan Willie Hungwe vaita kagamba recho 197. Lekesanika pari manje baba Isabel tibve kuti para bzinango bzvadatipatira mkati machirongwa chino cha Bhoshongora segment pano pa National FM. Tsika mwana tsika uri kusekanyiko iwe papa Isabel. Paka Slovela chakuslovera chiri kuti tani kunonzi kwa Chief Milans. Kune nyaya yakaitika mukoma KB yekuti mune nzvimbo yakaita vana vakarohwa vachinzi varohwa nezvinhu. Vana vanokwana kuita ivo 7. Vana vakura sei ava? Vana vese vari pasi pemakore 5. Okay. Vari vana vadiki. Vana vakatanga kuita nyaya dzokuita sekunzi vari kubuda furo, vana vachidonha, vana vachipesa muviri, vachiita zvekuti miromo yavo vanenge vachitaura but miromo iri padivi. Vachitaura kudaro, vachitaura mazita yekuti umwe mwana achitaura kuti ndatumwa namai ndengi, umwe achiti tapekwa ndengi, vamwe vachitaura zvekumbira nyama, vamwe vachiti makati nyama chakati musuya. Vachiita senge vanhu vakuhumana kana sevanhu vari kuita sei vari kurwara. Pavana ava pakazoita mwana mumwe chete akashayika kureva kufa. Pavana vanga vachita izvi, pavana vanga vachirwara ava vese ava pakazoita mwana mumwe chete akafa nematambudziko. Mwana uyu afa kudaro, vanhu vakaungana neutungamiriri kubva kumasabhuku kusanganisa namambo. Vanhu vakaunganidza neutungamiriri mozvikanzi veduwe maitiro akadai anokonzeresa kutaura pamwe chete nekuvengana kwevanhu. Nokuti mukatarisa kana kuongorora mazita anga achitaurwa pano mazita evanhu vanozivikana vanogara mukati menzvimbo ino, vanhu vane vana vari kurwara nevanhu vari kutaura mazita ava. Mukaregera nyaya yakamira kudai vakuru ichazorarama sei pachabuda matema apa panobuda rukonzereso. Havagarisani zvakanaka. Toita seiko vanhu vakati vakuru pindirai, vakuru tsvakai chaitika kuti tiwane chinhu chika itai zvinoita kuti pabuditse chokwadi chikiripo kuti chii chakamboitika zvanzi toita sei zvikanzi izvo ngatitsvake vanhu vatikokwanisa kuti vanokwanisa kubatsira nenzira idzi, asi hatidi vanhu vanogara munzvimbo dzino. Tsvagai vekunze. Vanhu vakanzi izvo wacho anotsvaga kunze anenge ari ani hamuzivi kuti anowirirana vanhu varikutaurwa kana vamwe vanhu vasinganuti paina vakuru panapa. Toita seiko zvikanzi ngatigarei semeeting yemunzvimbo masabhuku inenge pakati, ngatiite mafoni kune anoziva here, vanhu vanoziva vari kure kana kuti vane hama dziri kure tivafonere foni iri pana kuti tese kuti kwamuri ikoko kwakambomira sei, munoziva here zvakati. Pamafoni atichaita pano ndo patichabuditsa nyaya dzacho. Kana kuchitumwa munhu kotumwa munhu anoenda ikoko, hatidi zvakare anozofonera munhu iyeye ngangouya paground. Tenda uroshiviri pinifo wakachwemba communication inzwai Zimbabwe, inzwai chimuti. Pachibva paitika nyaya iyi, pachibva pafonerwa vanhu vanokwana kuita 4, paita vanhu vanokwana kuita 4, pakazobuditswa munhu mumwe chete. Zvichaenda kuti chii chakachaitika ipapo. Vamwe vakuru vanga varipo vakati tichakubatsirai nezvimwe zvinodiwa ipapo, asi vanhu vagari vemunzvimbo tichakumbira kuti vagari vemunzvimbo nyaya iyi haisiye munhu 1 kunyange kwarwara vana vashoma but mune vanhu vakawanda. Mangwana zvino mukakuri kune mumwe apa toda kucheresa nzvimbo vagari vemunzvimbomo mapondo. Right, pakatsvagwa vanobatsira kurwara kwakaita vana. Vana vamwe vanga vachiri kurwara here mushure mekunge mumwe wacho ashaya. Zvinoitika mukoma KB ndezvokuti marwariro acho ndeyekuti kana mumwe munhu mwana akatanga kurwara usipo uchisvika unogona kutobvunza kuti mwana ari kurwara ndeupi. Nguva yavo dzinomubata iyoyo
ndo zvinomukanganisa pazvinongodarika Zatopera. watwapo. Okay. Asi kuya munenge makamutarisa munonzwa tsitsi, muromo uri pasaidi, maziso akabuda, vamwe vachitsenga rurimi, vamwe vatori nemaronda pamarurimi, avaizvitsenga vega iwo. Silovela. Silovera. Vakatoguma vamwe vana vakuiswa mugoti memuromo kuti vasazvike mazino, vasatsenga rurimi. Yes. Kuchibva kwaenda munhu akadanwa ikoko mukoma KB. Ane mukoma akaroora ikoko. But iye paakaenda ikoko haana kutoziva ndiko ari kuenda kunzvimbo iyoyo. Kureva kuti munhu akaenda ikoko mukuwasha. Kune nzvimbo iyoyo kune mumwe munhu ari kunzvimbo iyoyo. But iye wacho akaenda ikoko haaziriye akaroora ikoko. Hama yake ndo yakaroora ikoko. Ndobva anosvika. Ndobva ati zvandiri kukumbira panapa, madii manditendera kuti ndikupinda nzvimbo yese musha wese zvauri. Apo pakamboita makakatamwa, vamwe vachishevedzera kuti nyaya iri panapa haisi nyaya zvakawanda. Zvikanzi mungaziva sei kuti ari kuita zvinhu zvindiani, nokuti mumusha mese ndo mune vanhu vacho. Ndobva aita zvakaita mukoma KB zvokunzi vanenge vachidarika nepo vachigeza, vachidarika vachienda kuseri. Asi wenzi munhu uchipinda ipapo unosvika kutanga wataura. Jandiri kuda panapa ndechekuti panga pakanyorwa listi yemazita yevana vakarwara. Zita nemutupo wemwana kumberi, zita nemutupo wemwana kumberi. Zuva iroro pakabva pabuda imwe nyaya yange yakavanda isinei nenyaya yakaitika pakapa yekuti izvo vana vari kurwara nei, nekuti painyorwa zita mutupo kumberi, zita mutupo kumberi, zita mutupo kumberi. But wacho akari mukati mekubatsira nyaya iyi achibva ati apa manyora zvenyu asi zvirizvo. Zita remwana nemutupo hazvisiendera. Iyo yakabva yanzi hold on, tichazoibata kana muchidawo varidzi vemwana, kana muchida henyu, but haisiro nyaya. Apa tiri kubva chisara neupenyu hwevana. Asi pane aichengeteswa mwana asiri wake. Pane aichengetesa pavana vairware. Pane mumwe aitochengeta awonzwa zita manyora patikaserevaka hazvisirizo. Ndobva vanzi so pakazodaniwa munhu uyu, wani paakashayika, pakauya munhu uyu, panga patori ne2 days mwana atovikwa. Mwana uyu ane 6 years kuberekwa, ari mwanasikana. Pakauya murume uyu, kuchibva kwaitiwa basa, pane chikamu chevanhu vakashandwa kuchinzi mangwana tiri kupedzesa. Asi vacho vatisati tapinda kuti vari kupinda mangwana, hamungoendi kunorara. Ndozviziva kuti kana pane vakasimba vari kuenda kunorara vachiita basa ravo kuti mangwana vagodzivirira kuti mangwana vasaonekwe. But musati mapinda munyaya ndiri kutaura iyi, uyai mudarike mageza mvura iyi, then tozoita basa mangwana. Vachibva vageza mangwana makuseni, amai vanove ambuya vabhururu wemukwasha wemunhu ari kubatsira apa ndo vakamuka vakashama vari kugware mwana. Amai vanova hambuya kumunhu ari kubatsira, asi kwete iye ari kubatsira wachona. Aiwa aibatsira uyu mukoma wake ndiye akaroora ikoko. Ndobva budariko ikoko. So zvakazoitika manje ndezvekuti vanga vambofonerwa kuti muri kuziva here kuti munhu aya kuzobatsira ikoko mukoma wangu kana mwana wacho yoshedzera kuti ndivava mukuru ivavo, achiudzawo mai vake. Mai vacho ivavo ndo vakazoonekwa vasina kupfeka. Vari maseji ari kugware mwana. Zimbabwe plus 263. Vanyaya yataurwa paipai nonyaya iripo chiwoti kwomukwasha ko ndo zvaitika izvi. Uye achibva achivedzera akati inini hangu ndauya kubasa, kana riri basa regai tiite basa, izvo tichazotaura mberi. Amai vakabva vanzi ndinotora zvamunotora, vakaenda kunotora zvavakatora, vakasvika vakaunganidza mberi kwevanhu, vakatozopupura ivo kuti aiwa chokwadi tine chokuita panyaya iyi. Ende vane nyaya dzavakataura vakatoshedzwa kwamambo mushure mekunzi hamungaunganidze vanhu, vakunzi chitaurai pamusoro pevamwe vana ava kuti munoziva here zvakaitika. Amai vakapupura, but pavakapupura ipapo vakabuditsa mumwe mazita mangari 3 anove zvakare mazita aibuditswa nevana ava. But pane zita 1 rakataurwa nevana risina kuzobudiswa, rakarambirwa nemunhu akazobatsira kunzi zita iri raida kushandiswa, iri zita iri aripo iri. Chero mukafamba mukaenda kupi uyu munhu haapo uyu. But mumwe munhu akabudiswa pa mukoma KB, mukadzi waSabhuku. Aripo pavanhu vaitika zvinezvi, mukadzi waSabhuku. So nyaya ndiri kutaura ndeyekuti musi weSaturday vari kutonzi vari kudiwa kupi, vari kuenda kwamambo kuti vanogara pasi. But murume ane mwana akashayika Zimbabwe ndo panga pakuitika nyaya
yokuti vanhu vangagara vakavhara madhozi nokuti angakubata demo achiti inini wese akataurwa panyaya idzi ndiri kumutema but nyaya yakasvika pakuziviswa mapurisa mukomana akagariswa pasi nevanhu akakanseliwa kuti vakuru pavakaona zvinhu izvi vakagarisa vanhu pasi kuti tibatsirane iwewo kana wakubata mhosva chenjera kuti zvakare unopinda mukati nokuti inenge iri mhosva achibva ati zvamataura ndazvinzwa but ndinokumbira ndimbobuda mukati menzvimbo ino ndinogara sei ndakatarisana nemunhu ari kutaura pachena kuti iye ane chokuita parufu rwemwana wangu. Amai ava hambwe ava pavakamuka vari kumakuva vachibvunzwa vachitaura vakataura kuti kudini vachibvunzwa vari koko vanesha vakataura vakatozoita zvekuda kutoshandirwa kuti mhepo yanga iribve pavari vatobviswa vari koko vakutoudzwa kuti manga muri uku vanga vasatauri but vachiti kwanzi hamunganditonge ndega nokuti inini pakabuda mazita aya takagara tatozviziva kuti pane zvakuitika chikonzera mazita iwawo isusu pachero taitoziva kunyange vachiona mazita ipapo mukavabvunza vanoziva ende mai iwawo ndevamwe vakatoramba zvakanaka kuti asi zita ramai nhengi riri kubuda ipapo aiwa rakangobuda zvaro but aripo hatishande tese vakacheneswa. So baba vemwana akashaya vakamboita hasha vachida kurova nokutema vanhu vakatozogara pasi kunzi zvinorwadza baba Isabel 19 minutes past 11 ndio pafika nthawe pale manje munititaniko na ichi chakuslovela chamatanga kutaura chiya chemaringi ndechekupi zviya ndechemuno muharare mukoma KB chikuru chacho chiri kupi chemuharare chiri kuglenora icho kwadi Zimbabwe munokwanisa kuenda pa National FM WhatsApp channel kana kuenda pa National FM Facebook page yakanzi National FM Zemu. Don't forget to like us muone maringi atiri kutaura nezvawo kuitira kuti katifambe pamwe chete kamuchirongwa chinochi Bozhongora segment. Hanzi marings ayo amai avo vari kudaka kutiza nyaya nekuhwanda nechigunwe marings aya itori satanism chete hapana chekuti titize nyaya mutsaisa bhuku mangani naamai mangani uye gogo johwa kuMay 40 famu ndini Dr. Kandishaya kubhangeti. Baba Isabel Bozhongora vanhu vari kuti kama rings ayo ane chekuita nesatanism. Handizivi kuti kumashure kuvanhu vane zvavanoziva here zvavakamboona panyaya yesatanism nemarings kana kuti vari kungofungira kana kuti zvavakamboona ndo zvakukonzera kuti vasvike marings. Mune nyaya yamakataura yemwana aigara kumabvuku zviya ichokwadi akaenda kuBeatrice uyo akabuda achitaura kuti ndakauraya mai vangu ndakauraya mai vangu yes nanhasi nyaya iyoyo aisati yapera saka vanhu vari kufungidzira kuti pane zviri kuitika kuzvikoro. Tinofanira zvakareka kubata mutauriri weMinistry of Primary and Secondary Education kuti nyaya iyi yakasvika here muofisi mavo ichokwadi yes endi chii chingaitwe muzvikoro vangafambe vangabatsirana sei nevana vanenge vari muchikoro nokuti zvimwe zvikoro zvakaona tinoziva kuti vana vari kudonha vana vachidonha vanotaura mazita ematicha vamwe vachitaura mazita evana vamwe vachitofa muzvikoro ichokwadi. Okay, taiti ni Minister 12 baba Isabel para chinango chiri kushoka nenga moto chamungafuna kuti chifike kufamidi ya dziko la Zimbabwe. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndaboda kuchisa pasi mukoma kebindi kana kuti aziti pano ndoda kubatsirwa chikonzero pane zvimwe zvinhu zvinosvibisa nyika asi zvinoda kuti vagare pasi vawirirane mushure mekuti nyika ino zvahiri munoona kuti president kwavari avakwanise kuti pese vaone but vakabva vaisa makurukota maziso of course ziso rangu vanoona masabhuku ma-MP ma-councillors ma-chief maziso ishokwadi anokiswa nemutungamiriri wenyika kuti handingakufambika ndichikotenderei kwese makuriro akaita nyika nemawandiro akaita vana vavo azviite. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe inoda kuti ibatsirwe. Nyaya iyi iri kunzvimbo yekuchimanimani kwachipi Mutambara sabhuku kuretu. Kana ndichitaura nyaya ndinzwisisei. Nyaya iri kuchimanimani chifi Mutambara sabhuku kuretu nzvimbo ine murume akarora mukadzi wake achibvagara semhuri. Kune muroora akafira mumba. Akafira mumba mushure mekungorwarawo kana kuti pane zvaitika zvatisina kutsoka zvakadzikarara but yatiri kudzingirira ndo nyaya yavo nekuti rufu mutongo waMwari. Ichokwadi. Muroora afira mumba. Vanhu vakaudza mapurisa vakauya vakatora mutumbi ukaendeswa kumochwari. Vaendesa mutumbi kumochwari ava vachibva vakaenda shoko kuhama dzemukadzi. Hama dzemukadzi dzinobva munzvimbo yekuhwedza
apo rufu ruri kupi kuchimanimani kufa kumusha kwakaberekwa mukadzi uyu wedza chigondo madzibaba simba ndika kuchawa aiwa chawa abve kuwedza anobva kwachihota but kuchigondo ni kwa mdhara wangu kwa mdhara dhire kwa mdhara dhire ndika right zvadaro muri yeZimbabwe vakaendesa mutumbi mapurisa kumochwari right mutumbi waendeswa kumochwari vakawirira mune zvakanaka zvikanzi azve postmortem munhu ngaite sei ngavigwe mutumbi uchivhodzorwa pamba mutumbi wakadzoka pamba musi wa 21 Zimbabwe mwezi 21 February mutumbi wadzoka pamba guva ndovharacherwa kofi ichibva yatengwa iyi igadzirire kuti munoona aitise mutumbi uite sei uchengetwe vari pakati pekuda kwemiliyoni auchengeta mapurisa paka vabva vapindira mapurisa basa ravo kutsvaga zviri kuitika yes ndo basa ravo vakomana vemakepi vakomana vemabhandi havagari pasi chikodzero ndikubasa kwavakaendarwa anditika gara ipapo gara ipapo kuti svikondianditika zvikanzosavike mutumbi yes zvadaro chakaitika ndechekuti mutumbi wakabva watakurwa kuseka namurigogari yatiutara nerufu mungoma kb ndobva watakurwa mutumbi ane wake anotofa naye ane wake anotonoona naye idzai muri yeZimbabwe mutumbi wakabva mapurisa vakasvika pamariro vachiti kudini vachiti tine nyaya tiri kunzwa kuti rufu rwemunhu anogona kunge akapondwa saka takutora munhu utumbi uyu unofana kuendera kuchi kumochwari unoitwa postmortem ndizvozvo anditika ndobva wadzokera nemutumbi pambapa guva ranga racherwa pambapa kofini ndibva rasiva riripo ko mutumbi wangu siri mukofini here papa mapurisa vakatakura neravo rakanga ratengwa rerekasara pamba zvadaro muri yeZimbabwe ndobva panoitwa postmortem ndichitaura nehama dzekwakarorwa murume uya mukadzi uyu akafa dzinoti idzo postmortem inobudisa result yekuti mufi panga paine BP 1 2 akadefaulta mapiritsi pane mapiritsi aimwa akagumire parodi asina kuzopedzisa kumwa ndo zvabuda kupi kupostmortem hama dzemukadzi vane zvavakatotaura kuti da kuripwa yenyaya yemombe ndokubva vapiwa vachibva varipwa kudaro vachibva kupostmortem hama dzemukadzi ndokubva dzatora mutumbi hakadzi kanaka kuwedza kuya kwakacherwa guva kuya kune kofini ndobva zvasara zvakadaro kutaura kuti kwatiri kuita mutumbi wakatovigwa kuwedza kofini neguva zvakashama zviri kwachifu mutambara kuchimanimani ava vakanyarara vari kufundira vanatezvara toita sei ko mutumbi wafana kuvigwa ende kuno kuguva muri zoti rakacherwa toita sei vanatezvara kuchiedza kuti zvedu isusu nemwana wedu takatoviga takapedzeswa tizizvi nyiko toita sei ko vanatezvara sei vakazotora mutumbi vachienda nawo kupi kuwedza anditi mwana anga akaroorwa iroyo aifana kuvigwa kuchimanimani saka ipapo manje avo vari kuti tingogere izvo zvine guva rakashama tigere nekofini ratakatarisa riri mumba macho zvakaro memukadzi uyu hamuna kutsvairwa chivanhu chinoti varipo hama dzinofanira sei kutsvaira vari kuti Zimbabwe tibatsireiwo toita sei guva kubva musi wa 21 rakashamira nyika kofini kubva musi iwowo ringori mumba vanatezvara tikataura navo vanoti zvedu takapedza ko vakuru venharaunda vari kuti kudini ipapo ngoma kb vakangonyararawo vaiva nenyaya idzodzo vakuwasha vakaenda here kuna sabhuku vakaenda here kuna mambo vakati ndo mamiriro akaita nyaya pandisiri kuziva ndi kuna sabhuku namambo but sabhuku nomvillage makeka aritozviziva sabhuku izvo kuti kune guva rakashama but akanyararawo ayuka but sabhuku anofanira mutungamiriko anofanira kutora nyaya anofanira kupiwa nyaya but oneka mukoma kb kubva musi wa 21 nanhasi nyaya iri muvillage make dai yeuraya vanhu dai village yakaperazve but iwo vakuwasha vanodi kuenda kwasabhuku ndo patisingazivi kuti vakamirirei vanodi kuenda kwamambo kuti baba tauya nenyaya yedu takashayikirwa munozviziva vanga vaendesa here mhere kwasabhuku nekwamambo obviously kana mafiwa muvillage mhere dzinoenda right hakuna munhu anochemwa munzvimbo pasina kuendeswa chii pasina kuendeswa mhere
takafirwa munozviziva, asi mutumbi wakazotorwa pachifungidzwa pane chikiribiri chakaitika pamufi, vakaenda kupostmortem, asi vana Tezvara vakazotora mutumbi vakaenda nawo kupi? Kuhwedza. Isu tanga tachera guva, tanga tatenga coffin. Ende pakatengwa guva, pacherwa guva nekofini, vana baba vacho vacho ripo vese vakamira kuti takuita sei, takuviga. Polisi chibva yasvikira munhu wese aripo, vekumukadzi nevekumurume. Ko wai vachizobva kupostmortem vakakwenda kupi? Kuhwedza. Mukwasha akaendere pakaradzikwa mudzimai wake. Ana anga nemhuri yakakura sei? rifunga ngani vana 2. Okay, regai tizonzwa vadiwa vateerere kuti vanoti kudini kubudikidza neichi chehwedza. Batanidzire chimani-mani, timbopinda muchitoro timbotengesa, tiri kubwerera tsopanopa. Mpofu kwanzi chimutaka bwera kuti tsiye hati chisiye chero amera dzinza paka Karoyi. Chekukaroyi chiri kuti kudini? Muri yeZimbabwe nyaya ndinayo pana pepa Karoyi yakamira yakadai. Kuna amai vane vana vanokona kuita 4, musikana i1 anova ndiyo second born, first born mukomana, third born ne fourth born vose vakomana, second born ndiyo musikana chete. Vakomana vese ava namba okupedzisera ndiye anga asati aroora. Akazoroora iko zvinozvi, aroora iko zvinozvi, mukadzi achibva uya pamba semuroora, ndokutambirwa uroora ndokuita mwenga, mukadzi ndokupiwa nemurume ndokupiwa imba yawo, murume kusvikira nemudzimai wake mumba mawo makuratidza kuti pane budzi ravepo, kureva kuti muroora kana kuti mukadzi anga azvitakura. Okay, azvitakura kudaro, vamwene vane kereke yevanoti vanoenda, asi muroora anoti zvakare vane chivanhu chavanoita, asi handikwanise kubvunza kuti munhu anoita chivanhu nechikereke zvakamira sini, kuti pamba pandiri muroora ndakasvika chitiona chita izvo. Uyezve vanhu vanotouya vachibatsirwa nani? Naamai ava. Zvadaro mukadzi azvitakura ari pamuviri, vamwene vakati muroora ndinokutendera kuenda kuchipatara kunonyoresa uchionekwa kuti zvakamira sei. Asi zvandiri kukuzivisa ndezvekuti pavana vangu vese vauri kuona ava, kunyange ukabvunza vana mai guru nana mai nini vana vavo vese vanokuudza kuti izvo inini pachangu first born yemwana wangu ndine zvikaranga zvangu nezvandinoita, uyezve handina nyamukuta kuchipatara kwaanoenda ndisinoponesa pano. Okay, saka zvimwe zvese ita uchange uchiudzwa zvakamira sei, asi zuva rekupona izvezvi pawave apa handikwanise kuenda kure newe, chero kushanya ndinoshanya newe kusvikira waita mwana chikonzero uri mhosva kwatiri, ndinofanira kuziva kuti wapona zvakanaka. Asi hatishandisi nzira kuti uende kuchipatara. Vakagara saizvozvo, murume nemukadzi vakawirana kuti ndozvinoitika, asi panga pane nhoroondo yanga isina kuuzwa mukadzi uyu kubva kumashure, yekuti hongu vana mai guru vake kana vana mai nini vakaponera pamba, but wese akaponera pamba ipapo vane masecond born nemathird born chete, mafirst born acho ese akaponerwa pamba vakafa. Hey. Zvadaro muroora uyu zuva rekurwadziwa rakakwana, kusvika kumangwana haana kupona, ndokuita zvakanaka kusvikira muroora akuti marwadziro andiri kuitwa handisi kunzwa senge zvakamira zvakanaka, zvikanzi don't worry, pana patinopedza zvese. Yakwana nguva yekupona, mukadzi akataka kubuda yavanoti shupa kana kuti dzimwe mvura dzinotaka kubuda kana munhu achinge akupona. Vakavharana mumba iye naamwene, vamwene vachinzire kuponesa. Muroora anoti iye akarara akambofungira kuti ari kurota, but akatoziona kuti ndiri kutozviona pamba pavanogara apa hapana kiti hapana imbwa. Asi ari mumba imodzo rakavharwa, akanyatsoona kuti mumba munomu mune imbwa irimo, timbwa tidiki kadasikika mbwanana, but kwakatarisa kutoratidza kuti aisi mbwanana iyi, ichori imbwa hombe, ingori kabhoti kadiki. Okay, nguva yataka kubuda mvura ichita sei, vaita senge zvavari kupukuta kana machira acho vari kuzvisairira kuisa kunenge kambwa kachinanzva. Kwozoita ropa rakatobuda munhu achitopona raitiurira chaicho chaicho, vaitori padhuze dhuze zvaaitoona kuti inini handikwanisi kusimudza musoro sei, but ndiri kutoona kuti imbwa iyi iri kutodya kana kuti kunanzva kukasva ropa riri kubuda pandiri. Hey. So vapedza kudaro azoita senge munhu ada kuzama kumuka, vaimuti usamuke, ramba wakadaro kusvikira iye azosimudza musoro zvokutoona chimbwanana kuti chimbwa ichi chirimo muno. Anoti iye akabvunza kuti mama, ko imbwa inogodya ropa riri kubuda pandiri sei, uyezve imbwa yabva kupi, madhozi makavhara panopamba hatina imbwa. Zvikanzi mira utangira pedza kuti zvakanaka ndikutangira kupedza zvoite sei zvatiri kuita, wozomuka undogara ukanganisa dzimwe tsinga unozvikanganisa nekuti uri kumuka ramba kana ndini chakuzoita sei muka chimuka. Muroora ndokuramba akamuka. Muroora paakazomuka mumba iye pachake haana kuona paine imbwa ikanga itobuda pasi,
asi muroora paakazobuda panze iye pachake akaona kambwa kakarara kari pasaidi pedho padhuze nepadho ipapo kari panze ndobva aenda kutoilet sezvo kumanikidzira kufamba zvese ndobva adzoka kudaro achisvika mumba achitiudzwa kuti ndo mwana wako chichiwariwanza wow kamwana kakarariswa right. Iye akazobuda panze kechitufu chimuroora wayo achibuda panze achita senge akudzoka kuda kupinda mumba ndo pakaona kambwa kake kachita senge kukunguruka senge kadya mushonga kana kuti kari kuita sei kari kurwara here kachikunguruka akati mama kambwa kake ngarumba muya mune zvakari kuita kunoda isu zvikanzi kafa vatukabata gombo rikasumudza zvikanzi katofa ndekani mama zvikanzi handisitoziva weni vakutokaramba vachipinda mumba mweya vachinovhura pakarara mwana nemwana zvakaraita sei afa asi kaendeswa kuchipatara. But nyaya yandiri kutaura yemhuri yeZimbabwe pamwe pari kuchema nevanhu ndepekuti muroora uyu mwana uyu afa akazokwanisa kunzi audze hama dzake after week kuti ndakaita mwana asi mwana akafa. Ainzi shoko pane kwariri kuenda tine zvedu zvatinoita panapa kusvika tazotaura kuti ndo zvaitika unogona kutozvharira imwe mbereko yauchazoda kuita zvakare. Saka iwo tizeze zvandova ndo pakazovaudza kuti mama ndaita mwana akashaika. But paiudza hama dzako kuti ndaita mwana akashaika mwana akatoshaika last week vakatomuviga. Chinonetsa muroora ndechekuti mhuri yeZimbabwe mwana uyu paakasimudza achienda kunovigwa muroora akanzisara. Mwana uyu akaenda kunovigwa nemachembere. Machembere akaenda kunoviga mwana uyu muroora uyu asati apona machembere aigara achimuona achiuya pamba vachitotandara vachitomuti wakafitiwa nepamuviri unopona ndiko tine makorokoto ako kana usati wapona atibve panapa nokuti ndiwo murwere wedu sawira wedu uyu atori panguva yakaoma amuone hashanyi ndosaka tichiuya pano. Dzimwe dzenguva vainzi akanzi ane mwedzi munganiko machembere aiti makura nhasi ere munobvunza sezvo zvemi ngavhure dumbu rake. Aivhurwa dumbu nemadzimai vaya vachiona dumbu rake kuti pane zviri kubuda izvi zvinoreva kuti asvika pamwedzi akati pane zviri kubuda izvi uyu achisina mazuva uyu vachititamba nedumbu rake. Asi vaita zvinhu izvi havasi vamwene vake ndio mambuya aya mashamwari ambuya vake aiuya apa. Asi shoko rakazobuda muroora uyu akuudzwa nevamwe vanhu anonzi iye pakaenda kunovigwa anoti iye hana kuona pakaenda kunovigwa unotarisa pakavigwa mwana wako kana kuti ugoudzwa ndobva azodzwa kuti apa ndo pakavigwa mwana wako apa. Asi akazodzwa nevamwe zvikanzi uri kuona pakavigwa mwana wako apa ukatarisa pasaidi reguva handi guva rinotoka shuru pamusoro munorasikira mavhu masaidi umu vakabva vachera ndo pakaenda kunoiswa chimbwanana chiya. Mavhu aya akacherwa kubva muguva ndo mavhu zvakare akanofutsira chimbwana cheche pari paguva remwana iye akabva todzwa kuti paguva remwana wako ipapo ndo pakavigwa kuti chimbwanana ichocho. Saka iye ari kuti ndiri kutya kuti ndoita sei ndinozvitarisa asi iko zvinozvi ndo pandakatozona ndichidarika rimwe remazuva kuti mavhu aya ari kubva achibva toona chigumbo chinotoratidza kuti chigumbo chechi chembwa chakutobudira panze. So izvezvi akanzizwa vabereki vake havakwanisi kuti vauye kuti vachizoti kumwana wedu ndozvakaitika kwauri vakanzi vanofanira kutouya kandi kwapera mwedzi ndopanosora nenyaya idzodzo pamusha pedu pano apataurwa nyaya dzakadaro kana pafiwa kana mwana mudiki. Saka imbonyararai asi ingovazivisa ndo zvakaitika asi after 1 week ndopakaziza uyezve vasauya ikoko kuzotaura nezverufu vanozouya zvakare after 1 month ndopanotaura nenyaya iyoyo. So mwanasikana angu uri pamba ari kuti iye ini ndanga ndichifunga kuti kana ndichingopedza zvinhu izvi pandiri kunzi ndombonozurura ndichifungawo vabereki vangu vachindinyaradza ndanga ndafunga hangu kuti ndiende zvachose ndisadzoka. Murume wemudzimai uyu arikopi? Aripo. Ari kuti kudini? Aiwa pose pakatonzizvo mudzimai haaendi kuchipatara aitozviziva murume atoti kana vakoma vangu ava ndo zvavakaita but zvanga singazive mukadzi uyu ndezvekuti vana vavo vese vakaitirwa zvinhu izvo vakafa. Mafirstborn ese akafa. Pamba apa pane varoora vangani? Pane varoora 3 iyeyu ndiwe chitatu. Vana vakaberekwa varipo 4 vakomana 3 nemusikana 1. Ya pakaipa ikaroyi. Zimbabwe machinzwa ere chekukaroyi munoti kudini? Saka mamwe matotsamwa
mama Tsamwa mukadzi ko kutoratidza kuti muri kutopera mbichana aiwa atozoratiwa kuti ndikaenda zvipere ndizvo matovharwa apa kwasikuvharwa kusimbisa tinotenda maita basa Zimbabwe nakusangura kwamaita National FM nakutetekera kwanu tigumane mukati mabvirango bvirongwa musakangana kuti Premier Soccer League iri kutanga nhasi handei tonosangana kuRufaro Stadium ikoko icho kwadi muri yeZimbabwe takuda kunonzi kuvharisa kukwidibira patatoenda kupi kubhora yes tichibva iko kwamanheru tetiripa wari mubangi wababa shero bhedhi revanhu ayoyo mukoma kebhire ngati kuti kune murandakadzi anonzi Monica Bobojani in the Shifting Spanners ane albhamu rakabudisa reGT baba rinonzi chako kudya muriwo chete pane masongs aripo mukoma kebhi anoti munoturuka rini chako kudya muriwo chete pachedu paukama tinobvunza tete deep in love ngoma inorira riri kupisa kwanzi mucharinzwa pachimuti hanzi kana ukariteerera newe uchadakirwa kuti zvakaoma zviri kupisa murandakadzi wacho munomuziva mwana waBishop patakati pastage ga majaivhi maziva akamboshanda nani nababa Hararika ndo jaindi airova jaive kwababa Hararika uyo ndiye Monica Bobochanika and the Shifting Spanner ukaenda paalbum rachoroka anika akatsikirira Bobochani so hapana bhodhi rasingasurunguri unzai kani tete Monica Bobojani music timbopfapfaidzaka tinotenda muri yeZimbabwe rega tinzwa vatiwa vateereri kuti vanoti kudini halo paNational FM halo mamuka seiko Tamuka ndi AK47 kana tamiti chibaya. AK47 zviri sei? Iri right ini. Tete yakanaya trotenda. Tibatsire tinzwe. Yaya maringa yakamkoma KB kana mkoma Bosch. Maringa ndifungoti pane chakaisiwa inini kungofamba uko akangoita nyaya kuti pane zvakavanawo kuchinja kuita muka dzimwe. Kana akaona here vana vachichinja kuita muka. Angangowe manyepo angakutenderera mashoko aidaro but chizoti tsvakurudzo chibva tazozviona so kuene nyaya yekuzama kuchenesa kuti vabereki vamwe vane vana vanodzidza ipapo vave free vasavhunduke maringa anga sina chaakaisiwa vanhu vandi vari kuti takangopiwa nemunhu akanga achigadzira mari aitengesa maringi icho kwadi saka hapana chaakaisiwa vangavashanga haana kana nebasa rese aya alright vasavhunduka hapa ngavangosiya zvakadaro hapana kana nyaya vasavhunduka kana uchizisa vabereki vane vana vakapiwa maringi vasatye vasatye zvavo hapana zviripo apa kana pane zvavari kuita ngavaiti vagadzira kuti pasava zvinoitika asi munogadzira ndo basa rangu iroro AK47 muri kupiko makomboni yatsva kuepwezi kuepwezi ndajara ngoti ndombotiraya phone number dzangu dzichiramba kupinda nhasi ndatirega ndimbotangawo aiwa tinotenda maita basa makorokoto ingomutsai vaviri vatatu ndakumutsai vimi vaviri KB naBojo mamukasei kozoti sekuru wangu wachibaya nevamwe vose vanondiziva vanoti mongoti AK47 kana unoda AK47 iripo iri alright imba dzisimbe kumuzimbo tinotenda AK47 pakomboni yatsva kuepwezi rikiti kana kuti 2026 Kasolaga Premier Soccer League match day number 1 nasi Friday 6 March 2026 FC Hunters versus Mozi kuRufaro Stadium nenguva dza 3 o'clock masikati. Saturday 7 March 2026 mangwana Herentals College versus Chicken Inn kuRufaro. Triangle United inenge chikuyana mapikiti na ZPC Kariba ku Gibo Stadium. Tail 1 versus Dynamos ku Ascot. Ngezi Platinum Stars versus FC Platinum ku Baobab. Sunday 8 March 2026 Caps United versus Agama Kurufaro. Manika Diamonds inenge chivina na Simba Bora ku Gibo. Hard Rock versus Scotland FC ku Chawanda Stadium ku Kwekwe. Highlanders versus Bulawayo Chiefs ku Babafield Stadium. Ndio kumera kuleta mafixtures ya match day number 1 Kasolaga Premier Soccer League. Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM ndawo zatu go pa na 29 minutes to 10 like zanikati vemfeso muntundu wa Shangani pabodzi kana sutu tili kubwerera tsopanopa 0713938538 paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Kezina Bojo Mamkase. Tamuka Mamkase.
Tamuka ndimaichimbowa kumfakose kwamishi. Kuri seiko kumfakose maichimbowa? Akumfakose kuri bhoze kuti aandanzwa kunyatira mai vekulovera. Ehe. Haazva vakaita zvinonyadzisa chete mweya musenaona kuti mukuwacha kana munhu apa basa apa basa. Ndizvozvo chaizvo. Anenge akufamba nebasa. Asi uyu mukwasha wekuroora ikoko haazopindere bhizi kana mubatsiri abvako. Anopinda bhizi kana ye mwana wavo futi anopinda bhizi zvinonyadzisa chaizvo kuti mai vako ndozvavanoita pamwe newewo. Kugara kunotozonetsa kana ivo mai vavo vanoenda sei kana pakanzi kwaitika nhamo nyange watsira vakonzeresa. Vanhu vanenge vachingokutambisa kavachikwenyana. Ya zokutoti kavakuru venharaunda vanofanira kuti vatovabatsira amai ivavo. Vanofanira kubatsirwa even vazukuru vavo chaivo zvangofanira mwana uya wasabhuku wewe kunzi baba wako vakakura uri chipoko ndo zvinenge zvakudzwa kunzi mbuya vake vevanodai. Vana havasununguke kutamba nevamwe, vanhu vanongoita zvavanoita asi vanoomesera vana vavo munoziva. Ndizvozvo chaizvo maichimbowa. Koita mwana wemaringo zvakuvhundisa zvine satanism. Handi mwana kumabhuku akauraya amai vake musungu. Ehe. Saka zvakutyisa hatizoziva mai vake vanogona kudhifenda mwana vachivhariridza kuti mwana wavo asadzunge pachikoro bhaticho. Aritiriki zvinonetsa izvi. Nai maichimbowa kana mapiwa maringi ayi muchinzi aiwa munogona kutengesa nemanakiro akaita maringi ayi shuwa mungaende kuno marasa imi. Maringi aya nemunakiro akaita ka. Haana boraswa kudini mwana uyu akatopa vanhu vamwe ari kuziva zvaari kuita. Ari kuziva zvaari kuita. Nemashoko aakataura togona kuti hapana proof yekuti azochinja akaita sei. Vamwe vana pane zvavanenge vakaona vanenge vakutya kavanhu vanourayiwa kavana. Saka vanenge vakutya vana. Aiwa regai tizonzwa kuti meeting ichaitwa nhasi pachikoro ichabudisa kuti kudini. Tinenge tichitomirira update musi weMonday boys atiudze tinenge zvafamba sei. Aiwa tinotenda ingoti turu vaviri vatatu. Rega ichimbowa muto. Ndapira pozo. Dr. Nepias Chimbowa. KB, yes I. Rudo rwamwinaro namaichimbowa ruri kupisa tino rudo awo. Manje zvinotaurwa nevanhu KB. Hanzi kudii? Hanzi nini vava takadyisana. Kuti hamuna kudyisana here? Hapana zvese izvozvo. Chii chiripo? Kwirirana? Kuna GBV vanhu vanokanganwa izvozvo. Ehe. Unosunga kufeni ukanogara kumakatu. Saka kuwirirana chinhu chakanaka wa. Aiwa tinotenda tinozvikurudzira. Uye zvenya yenyu yakanaka pakuti makadyisana hapana akadyiswa. Baba Isabel, bantu babasando. Tsudzirai. Ya, tautangana mungoma singabve pachimuti kumfako semuno anonzi webi pa-tuck shop namutsonzo abve pachimuti ye. Ehe. Pakwati tinotenda menyani. Timu chazano vanhu vanomukira makusenseni. Babawo tobatati Peter Zulu, King Mambos, John Yekes, Gift Maria Pera, Addington Mpwanya, na Gweja, Amainosta, Rebecca Foster, Maita Basa. Pane wamasiya sitere mwana. Whoa! Baba Miriam, Vanonzani Baba Miriam? Baba Miriam. Asi Miriam mwana wa Peter Zulu. Amedu. Amedu. Peter Zulu. Arita hasha. Kumbuka utuze bwino. Buda tiudzeresa Miriam. Chichiro kuitika. Miriam ndiani? Zita riri kuramba richibuda. Nekezani katendere patsogoroka nacho chirongwa chano 0713-938-538 0713-938-538 kana 0789-600-748 paita munango pantedu halo pa National FM. Mukoma KB na Bojo. Mamuka seiko. Aiwa tamuka isu. Tiri kutaura nani ari kupi? Muri kutaura na Tanatwa Gaza kwa zvimba kwa kutama. Kuri seiko kwa zvimba nasi. Aiwa kwa zvimba kwakanaka chose. Tinotenda tibatsire pane dzatsudzurwa na Baba Isabel. Ndanyara zikaite nambuya wekusilovela. Apo vanenge vari hambuya wako uri mukwasa. Akumana ga pakadendo tombotendera kutombo warova chaiwo. Munosungwa mkoma. Atikurudzire kuti mutonge mega kana mukatadzirwa sei.
chokwadi aiwa totenda vakatozobatsira murume uyo wanga afirwa nemwana uyo. Aiwa ndokudzidzisa chaiko chaiko. Aiwa tinotenda. Ya shuwa. Ingoti turudwe tinzwe. Alright, ndoda kukwaziso mama vangu vari kumpumbu vanodzimaitanaswa. Ehe. Ndokwaziso baba vangu vari kubhoera vanodzibabatanaswa. Nagogo vandinawo muno, gogo muzende. Ehe. Aiwa ndinotenda mongonditsudzuro zita rangu katatu kuti Tanatswa Gaza. Tanatswa Gaza, Tanatswa Gaza, Tanatswa Gaza. Kwazvimba uko. Po rikiti bvo tinotenda. Rega tinzwe vateereri 0713938538 and 0789600748 paita munango. Hello National FM. Hello kanye magozo. Maswera seko mama. Maswera sei. Tiri kutaura nani? Mukutaura nangu yali yana pa episode. Mai Liana kwa Antananarivo. Mbuya Liana. Mbuya Liana Alright. By Hatfield. Yes. Kuri sei? Akuri right ndida kuti nditaure chemaringa. Ehe. Nekuti maringa aya dai amai vakanzwa kuti maringa aya vanogona kuatengesa sei vasina kufunga kuti regai ndaatengese vakuaisa mubhini Kumarasa. ipapo apa pane kakweseni maki vanogona kunge vari kuhwanda nemunhu. Muri kufunga imbuya Liana. Ndiri kufunga kuti panogona kunge ivo vakatofungirawo kuti maringa aya haana kumira mushe. Okay. Ndobva vaisa mubhini. Havana kuda kubuda nepachena chokwadi chaicho chaicho. Kuti mwana ndiye akazoenda kunomatora mushure mekunge mama vamarasa. Vakamarasa vaine kweseni maki mumusoro mavo. Okay. Havana kuda kutibudira zvedu nepachena. Asi ndo maonero andiri kuita ipapo. Ko kana mwana akaenda nemaringi kuchikoro akataura mashoko ekuti mukada kutaurisa ndinogona kukuurayai, munofunga kuti zviri kubva kupi? Zvinogona kunge iri satanism yakajoiniswa, saka vana ava ngavaongororwe vese vakatora maringi iwayo. Ngavakone kuona vanhu vanogona kubatsira vai kuti vaone kuti hapana kuafektika kwakanyanya here, vaone kuti havakazvikwanise kumisika here. Alright. Vana ivava ndikuona kunge pane kakweseni maki ipapo. Aiwa tinotenda. Regai tinzwa kuti musangano uchaitwa pachikoro uchabuditsa kuti kudini. Chokwadi kanyimba bhonzo. Ingotsudzirai, ingosweresai vaviri vatatu. Ndinombosweresawo hama dzangu dzakateerera. Ndoda kumhoresa sista wangu ari pamhondora apa paMugari village. Nanasekuru vangu kakaberekwa anamai vangu ana Chikona Mombe vese. Yes. Nemunin'ina wangu ari paWaterfalls amaiti nerimbo. Nemhuri yavo nababa ati nerimbo. Nehama dzose dzakateerera. Aiwa tinotenda. Vapei pfuti tinzwe. Musati maenda bhozho ngoda kutaura nemi. Ngatitaure zvedu. Right, nai mama. Saka maringi aya imimi wamuri kuti kufunga kwenyu angave nechakaipa pamaringi ndiani? Vacho vaigadzira maringi kana kuti amai vakazopiwa maringi? Munhu akapa amai ava maringi ndiye dambudziko. Ndewe wandine kweseni makina vamwe vanhu vari kujoinisa vanogona kunge ari munhu iyeye akapa amai ivavo maringi iwayo. Okay. Ndo maonero andiri kuita. Aiwa tinotenda mbuya tine vimbo. Liona. Chokwadi. Maita. Tsakurudzo. Nekuti zvinofambirwa vanogona kufamba kuti vazvitsvage. Kuti vaone kuti vana havana kujoiniswa satanism here. Nekuti kazhinji tikangonzwa nyaya yemaringi inenge ichinangana nesatanism. Okay. Aiwa tinotenda. Chokwadi tinotenda. Maita basa. Ya pakaipa.
pakaipa baba Isabel. Aya pane nyaya. Enda Zimbabwe Russia uchauke anenge achibwera tsopanopa kuti mupite kankati machirongwa chamarungula kumonisana kamuntundi wa Shangani. Baba Isabel rega tingotora ka 1 mutereri tobvarisa kachirongwa tobva tati tata 0713938538 kana 0789600748. Hello. Halo. Yebo. Zviri kufamba ere? Halo. Hello. Okay, 0713938538 kana 0789600748. Hello. Baba Mfana. Gogompofu. Zviri seiko baba? Mushe muriseko maimfana. Aiwa, mazuvano ndinofunga izvangu naite chibage nemanhanga zvakangotekesheresha. Zvaibva ere? Zvaibva nyangodaidzwa rakapisa aiwa zviri nani. Tinotenda chose. Rega inongobatsira ichi chekumusha kwangu kuwedza ichi ndakara chaizvo. Ini ndangovabatsira ndichiti pachivanhu chedu guva haritenderwe kusara rakashama handisika. Saka zvavanofanira kuita ivo ava ana tezvara kwakasara guva rakashama uko vakufanira kuchienda kwachief nekwasabhuku votenderwa kutema mubhanana handiti mubhanana uye chaakunobereka chiye ichi chisati chavhurura kuti mabhanana abude pachena chimuromo chacho. Okay. Ndocho vongotora voviga voisa muguva imomo vofutsira zvavo. Asi vanotanga vaenda kwasabhuku nekwamambo. Kuti vazikanwa kunzi guva riya vaakurifutsira. Alright. Hamusina munhu but vanoita izvozvo ndochivanhu chaicho. Votora musoro mubhanana uye voviga imomo votofutsira zvavo. Coffin. Vakutongonotaura nekwavakaritenga kana kuti vongoripwanya futi vongorikanda zvavo muguva havana chakaipa. Kana vaona kuti havadi kuita lose mari yavo vongototaura kwavakaritenga voridzosera. Asi sezvo range rakamboiswa munhu mukati handi range rakamboiswa munhu. Ngavachingoripwanya voisa muguva votora mubhanana uyoyo voisa vofutsira zvavo. Vanhu ava vange vasina vana here ava naye baba Mufana? Vanga vane vana. Ko zvino kana vanhu muine vana moitirana zvinhu zvakadai mangwana muchafambidzana sei pavana? Ipapo imwe nyaya gogo kana munhu arorwa pana Isabel kwa baba Isabel inini satezvara ndofana kumutora here ndichizomuviga kumusha kwangu. Ndosaka ndadaro kuti paita vanhu vanenge vofurira manje. Munoziva zvinoita kana pari panhamo vanhu vazhinji vanotaura nditi. Asi tinobva tati pangwazano une rako. Nekuti izvezvi baba vatofurirwa neveukama vaya vatosuduruka. Ivo ndo vasara vane vazukuru. Vaifana kuti munhu kana afa anoigwa kumusha kwaakaroorwa. Handiti vakagashira pfumo kuti mwana waye awe uko. 1 2 apa manyonganisa masiya guva rakavhurwa matiza nemwana wenyu apa mune vana mangwana vachada kuuya kwenyu ana asekuru vachada kuenda kwana baba vavo mangwana kana paine zvinonetsa vana vaye vanotaura sei nemana sekuru ini kana maita unhu hwakadai. Aiwa tinotenda Gogompofu nekuti vhura nokuti uonesa kuti ndo zvinoitika pachivanhu. Aiwa ngavachitongoita saizvozvo hapana hapo chakaipa asi mangwana ndo vachauya futi zvavakuzodemba kuvakwasha. Asi ivhu iri kairi rinopanduka mangwana ivo vazviita asi ivhu richavadzokera. Alright. Kana nyangodai vakati vanonamata mapostori vachadzoka chete ivhu ndosaka muchinzwa kana tichinamata tichiti tinotarisa pasi nekudenga kuna Mwari pasi pane vakafa. Asi hapafane kubhadharwa here wekusiwa kweghuva rakavhurika kwenguva yakareba. Aiwa ava chief nasabhuku ndo vaakuziva nyaya dzavo. Ini ndangovabatsirawo pakuti rifutsirwe voita sei zvokuti vanozozvitonga sei zvakuna chief nemasadare ake kuti vachavaripisa here kana kuti vachaita sei. Aiwa tinotenda ingoti turu 2 3 gogo. Ndoda kungoti mai mati pajasi padziva rasekwa apa nemhuri yese yekwamutarisi kuhwedza uko nagogo Maringosi nemhuri yese kwaChari kwaBheni uko ana baba Simba tete mai Nyaradzi kwa kucross uko vese ndinovada vazukuru vangu mose zvenyu. Aiwa tinotenda muve nezuva rinotapira. Maita basa baba Mufana. Maita basa baba Isabel. Papa. Ngora matamwe iko. Ndorwadziwa ini mazogona manje. Musadaro mo. Zvanga zvadhakwa. Hapaityika rinopisa nasu. Aiwa don't worry sweetheart I love you so much. Chaitobuda kwa bhosho mangwana.
maita basa. Gogo mpovu. vanenge vachida kundibata muri yezimbabwe munondibata panhamba yangu isina chipomero, namba isinganyadzise. Iyi nhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musadzipa sa agogo, every day is a Friday. Po rikiti Vuka Nyemba Bonzo na Washington Marimira aka Boshongora. Tigumane nkati mabzinango bzirongwa takukusiyanika na Russell Chauke.